mo saka imuka mchiti muri kugara nevazukuru venyu vaviri ava mowachigwana nembi saka muzukuru pepe hamuna kuzonditsanangura kuti naye ari kutokupepa iwe izvozvi tinowacha kokutoereti moita sei omwezva tasapa papa izvo chitori chizhira chakapfumba chekuti munogwesha muchinda mondochera kokugeza mozvigezesa saka ko ibhaketi iri munoisirwa mvura nemwana kuti mosora muchimwa omwo saka ndida kuhwisisa ava vari kunzi vanoenda kuchikoro mungosara makangogara moga kokubika uyo anosara abika chikafu chavo chavanenge abika chondoryawo saka uyo anoita chikafu mukomana uyu asati aenda kuchikoro makuseni wokusiyira chikafu wandisirawo chikafu ndochondosara ndichidya kusvika adzoka ichi ndo chinotanga choya chodi chounganidza kubika kwe chobika re unganidza kudii kufana kugadzira panhu pamwe uya pana danyatsohwisani pekuti hozi yamunoona kuti bedroom yamunoona ende achivhunza kuti saka mbuya munovatepi mbuya vati vanovata umu mukitchen ishi tikati ko kitchen yaivhinzi here mogovata mukitchen musei imi mune hosi iyo vakati hosi haisi yangu hosi ndeye mwana wavo mukomana tikati ko munonegere kungovatawo mune imwe rumu iyoyo chimbotsanangurai munongozivawo musha mwana anomudzimai wake imba inenge yotongwa nomudzimai saka ivo vanongozvimirirawo pane zvavo iyo yomirirwawo nomukadzi womwana Alright. Ondo zviripo. Saka mbuya vanotongoshandisa kitchen iyi. Ndo zvavo. Ne iyi yakadona ndo yavanototi ndo bedroom. Uko wokuzasuko kwakuri kwanuko. Uko kadona. Kwakuri komwe mwana. Ndokwa moti kwakadona necyclone. Mwana wacho unokuvepi? Ari ku Harare. Wari ku Harare. Ana uzomboda kuvaka apa akadona necyclone. Cyclone makore akawanda zvadarika. Mari kuda yakaramba yoshaya. Yakaramba ndizvozvo. Nezvimatanda zviripo zvisina marata. Alright. Ko uchanditaura kuti sikafu yangu yakudonha sei. Alright. Saka topinda mukitchen umu. Mbuya vakambovata here mukitchen umu. Say guys, oh my goodness, nasi tiri kuno zvakare kwaDungu. Regai ndenge ndati zvoni happy new year kune munhu wese akapinda zvakare mugore 2023. Takanga timboriwo pa long break tikati aiwa ngatimbozororawo January nasi musi wa 27 January tikati tegete sei titange basa tidzokere. Saka takasvikawo kuno zvakanaka. Unfortunately so tinakwanisa kuya because tikamirira vana sabhuku kuti vange varipo sekuziva kwenyu protocol yakangokosha nguva dzose. Saka muzuva ranhasi pane zvinhu zvakawanda zvandadzidza pamusoro pepamba pagogo pano ene ndofara kuti vari pano ndova vachitizivisawo zvimwe zvezvinhu zvatasingasiri kati chirege tambeta background because kune vamwe vanhu mashemarians vakabva chikomana toda kuti chiponawo secho chikomana dauna chiwane zvakati saka chikomana tazochipresenta nesecho racho but kwete izvozvi maybe chikamu chinotevera zvimastondido zvaakapuwa nemamwe mashemarians uyezve zvimwe hatina kuzokwanisa kunge tichitora nemhaka yekuti time yedu yanga isingatitenderewo zvakare uye kamota kachoni ndo kakakurisa saka zvinhu zvasingakwani. Right. Tichi ipapo toya panapa. Pana sekuru. Right. Uye padhuze kutaura introduction. Saka ava ndisekuru vauyawo vakati no, regai sei ndiuye kuzokuonai pano chititsanangurirai imibhudhi kuti ava vanonzi sekuru ani. Ava ndisekuru vava mushiriviti. Alright. Mwana bambo wangu. Imi munonzani? Indonzi takura mushiriviti. Toenda apo. Ava ndi bambo futi ndi mushiriviti. Toenda futi ava ndi bambo futi ndi mushiriviti. Saka chimhoresai anonzi mashemarians vatinombopatana navo.
Taurai. Makadi zvenyu tinokuchingamidzai pano pamuchirivindi. Tinofara zvikuru mauya kuzotionavo nokutikuta uye kuzobatsirawo chembere yedu yatishungurudza muno. Zvowadi tinokutendai. Sekuru taurai tiwe. Pazuva evaenzi vedu isu tinokutendai norudo rwenyu rwamauya narwo kuya kuzotiona nokutibetserawo pana mbuya vedu vatinavo panapa musha. Vanovavo ndo vatakutendai kuti mauya kuzovabatsira nesu tichiyawo kukuonai. Tinotenda zvikuru Mwari vabetsera kuti zvinhu zvienderere mberi. Right, handei kuna mbuya. Godi! Ndotaurisa manje gogo. Chikwazisai mashemari yenzi vaya vakambokupai zvimastondido. Kwazivai. Ndakondizona. Makasara zvakanaka here? Takasara zvakanaka. Zvino muzuva mamugwadziwe here mbuya? Nyange zvinhu chakanaka. Wow. Right. Komana uyo ngo. Ndakona kukomana. Konombosvodei? Kora tinzwi. Indapedzina. Yavhura muromo zvewe. Zviri sei? Wakasara kwazve? Ndakasara po. Ukuendera kuchikoro mazuva ano? Wo, ko uya unonzi ani? Trinity. Ndiye muningi wako? Oh, alright. Hatibodzoka ichiusi. Isu takati chirega chese tidzokere kumusha tindobatsira mbuya nenhau yekunyanya ndakatasa kitchen iyi. Kitchen iyi yakatagwa nezvayo nevanhu vazhinji kare kuti kitchen yambuya yakadonha, kitchen yambuya yakadonha. I think yakatodonha kasingareshi. Mondi corrector. Sekuru vachivapenya titi. Ehe. Saka ndobva ndati alright tichazona. Saka pandakauya pano ndobva ndakati chirega ndichasei tigodzoka tiblesse mbuya uye nechikomana ichi chamunoona chiri apa. Chakatirenda kureva kuti chakawangwa nevanhu vazhinji. Chikomana chamunoona ichi. Inini patataana nasekuru pano ndobva ndabvunza kuti ko iyo imba iyo ndeyani iyo. Vanditsanangura zvavanditsanangura. Sikaimi sekuru chitsana. Sanangurai magarire panapa kutanga pekutanga. Magarire pano anoshungurudza. Mbuya ivava vanogara navana ivava vari 2. Masikati vanenge vari vega nokuti vana ava vachange vaenda kuchikoro. Saka mbuya ivava vanongova vega. Ndivo vanoita kuti vadye, ndivo vanoita kuti vanwe vageze. Ivo vana vari 2 ivava. Ndivo vanotochengetedza mbuya ivava. Ko mukomana watikambosvika aripo umwe murefu uya aripi? Akaenda nababa vake kubhangeti. Vakamutora? Vaitova vese vanga vauya kunyaradzwa. Ndio baba vangu vakagara pasaidi madziro. Ndio baba vacho right. Saka ndofunga panada yazohwisana pekuti hozi yamunoona kuti bedroom yamunoona ndachivhunza kuti saka mbuya munovatepi? Mbuya vati vanovata mukitchen ishi. Kati ko kitchen yaivhinzi here mogovata mukitchen musei imi mune hosi iyo? Vakati hosi haisi yangu, hosi ndeye mwana wavo mukomana. Ndikati ko munonegere kungovatawo mune imwe room iyoyo. Chimbotsanangurai. Munongozivawo musha mwana anomudzimai wake, imba inenge yotongwa nomudzimai. Saka ivo vanongozvimirirawo pane zvavo, iyo yomirirwawo nomukadzi womwana. Alright. Ndozviripo. Saka mbuya vanotongoshandisa kitchen iyi. Ndozvavo. Neiyi yakadonha ndo yavanototi ndo bedroom. Uko kuzasi uko kwakuri kwanuko. Uko kwakuri kwomwe mwana. Ndokwamoti kwakadonha necyclone. Mwana wacho unogovepi? Ari kuHarare. Wari kuHarare. Ana uzomboda kuvaka pakadonha necyclone. Cyclone makore akawanda zvadarika. Mari kudai yakaramba yakaramba ndizvozvo. Nezvimatanda zviripo zvisina marata. Alright. Ko uchanditaura kuti sikafu yangu yakudonha sei? Alright. Saka topinda mukitchen umu. Mbuya vakambovata here mukitchen umu? Yakatomboshanda kitchen iyi? Yakashanda. Yakashanda.
Alright. Ashandi. Pinda mukati umu. Saka mazen'e amuri kuona aya haasi ambuya handiti. Asa. Chitsanangurai. Mazen'e aya ndiwo mwana Mm. akabva paimba yakadonheswa nemvura cyclone. Saka haasi avo ndiwo mwana. Alright. Havana kodzero kuatora. Handizvozvo shuwa. Saka ino kana vanhu vakuda kugadzisa kitchen iyi anoendepi maivoziva? Anotobuda panze. Ombotogara pashi ipapo. Ombotogara panze. Alright. Saka situation yambuya inaumira kwazvo. Chiuya hapana chikomana iwe. Wasvona kuti wakashandika here padhize nachochi. Waka wakashandika here. Waka wakamushandikire. Tawe wakadzinzwa kuti yovhura muromo. Wasina kusvona. Right. Saka iwe unovatepi? Ye padhuze nayo. Unovatepi iwe? Mukitchen. Nambuya. Kwese uchivata mukitchen usinenge ende kunovata uko. Kutya. Unorya? Yaita nevazukuru kuti handikwanisi kumuka kuvhura dhoo. Handikwanisi kuvhara dhoo. Ivo kana arimo unotomuka vovhara. Ndomuka achivhura. Saka mwana mudoko anoti Amurimo saka imuka muchiti muri kugara nevazukuru venyu vaviri ava. Mowachigwana nehembe. Saka muzukuru pepe hamuna kuzonditsanangura kuti naye ari kutokupepa iwe izvozvi. Unowacha? Kokutoireti moita sei? anofamba kuti dokana anoita mwedza chitenda. Ramoniwe muzoro. Mwezva tasapa papa. Izvo. Chitori chizhira chakapfumba chekuti munogwesha muchinda. Mondochera. Kokugeza mozvigezesa. Saka iri ko ibhaketi munoisirwa mvura nemwana kuti mosora muchimwa. Kugenda nchigeza kumeso. Saka ndida kuhwisisa ava vari kunzi vanoenda kuchikoro. Mungosara makangogara moga. Kokubika uyu anosara bika. Havabiki. Vanongoti chikafu chavo chavanenge vabika chondo sando ndochondo ryavo. Saka uyu anoita chikafu mukomana uyu asati aenda kuchikoro makuseni. Wokusira chikafu. Wandisirawo chikafu. Ndochondosara ndichidya. Kusvika adzoka. Ichi ndo chinotanga choya chodi chounganidza kubika kwe. Chobika re? Unganidza kuti kufana kugadzira panhu pamwe. Uya kunoike. Ichi chigredani ichi. Chigara pana padivi. Uyu igredani Igrade 4. Uyu ndiye anofana kutsvaka miriwo nechi kana riri gusha kana rumbora otsvaka. Osabadivi uyu ozoya achibika. Ayo. Ndotodinga totobika. Bosogondono. Muri vanoshandisa ruoko Mozoti kana uyu asati adzoka mofana kubika nerumwe ruoko. anobika Neruoko totobika sese. Sadza. Sese. Muriwo. Ndoti chibura. Chobura. Yepadhuze. Ichi chotobura. Chabura. Chotora ndiro. Chocheka. Chikafu. Anozosuka ndiani? Uyu ozouya achisuka. Nekutsvaira ruashende uyu. Nekutsvaira mudzimba. Ndiyeyo. Mwana ndabasa. Sandoziva kuti nhasi mugovera ndotofana kutomuka ndichidai. Munoda kushuvira chishuro chenyu kumuzukuru wenyu chii? Ndiona mbuya. Muzukuru wangu. Ndototi amuetere maruva. Ndokuti nema ukaona sekuru savangati waisumudza kisamba kubudisa kisamba achinge yapa makeup.